Tangamire. Mutando wa Joyce. Jimmy? Chemungweru Everlight. Ndio. Tangamire nyaya pamberi penyu nyaya yakapinda musi wa 26 mwedzi wapera iri pakati pevanhu vairiyo asi payakapinda akanga ari mumhangari ndi chemunenga Everlight achimhangarira Mutando wa Joyce. Nyaya yakanga iri yeuroyi ngekuti pano Joyce ataura yekuti nyaya ndeyekuti dzokai kudare nenhau yekupuma uroyi kubudikidza nebhurugwa rako ravakashaya yakatongwa musi wa isina kupera kutongwa. Joyce ari kuti haina kupera kutongwa nyaya iyoyi. Wakaenda kuseri kwechuru. Wakaenda kuseri kwechuru. Kuseri kwechuru, ripoti akabva kuseri kwechuru yakanzi Eva ane nyora kumusana uye akatora bhurugwa raJoyce. Ndo nyaya yakabuda kuseri kwechuru. Joyce ndeya plaintiff Nasbad ndiye akanga ari defendant. Akanga amhangara ndi Eva. Akanga amhangara ndi Joyce. Okay. Musi wa 26 anga amhangara ndi Joyce. Rini? Musi wa 26 ndi Everlight. Ndiye akamhangara. Mutando wa Joyce ari saka uyaruni haina kupera ngekuti wakanyangadza kunyora akanzi ane bhurugwa anenyora ndiani? Zvakanzi Eva iyeyo akanga amhangara anzi anenyora kumusana uye akatora bhurugwa. Anzi ane bhurugwa ndiani? Eva. Okay. Taenda kushuriko kwakanza nebhurugwa. Ndobva apikisa akati andagutsikana nenyaya. Ndobva atanzi abhadhara zvaidiwa nevakuru vekushuru. Vabhadhara. Vapuwa hoko vese. Saka nhai munorovera. Vaenda kumba uyo akanoramba kurovera. Akumba kwacho. Saka ndo nyaya iri pairi yakamira yakadaro. Kozana kurovera. Zvanga zvataurwa. Ndatouya nehuku yachona ndaona kuti ndirambe ndakaichengeta hazviiti. Akaramba kuti aite izvozvo nekuti anoziva kuti anazvo akaeka ndo chikonzero saka nemauya iyo ngewakaramba kana wanga wasina nauramba paini vakanzi munonorovera makati muri uku muchirovera uku muri uku nichiroera uku saini ndaimirirawo iwo kuti vachanditi uyai tidini tiroerewo chinyi hukuyi anoramba roera huku baini pamusoro ichengamira sabhuku akauya variwo baba mukuru wake ndo sabhuku neshina wakaya kumba kwangu wakati tauya koroera huku ndikati totanga zvekwakanzi titange kurovera vakaenda pamba pake vakanzwa kuti iye hachisipo pamba paaigara akugara kumba kwavo. Sabhuku akatouya takabva kuno kumusi Friday Saturday yacho sabhuku akatouya nditoripo vachiti ndauya kunoroera huku vachiti ndapfuura nekwamakurumidzi ndapfuura kuina tete vanzi ivo havako havana kukwanisa kudini kudzoka nezuva pawakadzoka kechitufu futi vakati ndaya futi kundoroera huku ndikati handiti zvakanditi tinoroera awe kuku ariko saka ndinogoroera pangu koko ndega sei iwo wacho wasipo anobvira ndamboroera huku bai asi auya ari sabhuku wacho haana kuuya Ishe wacho ndianga aripo anonzi changadzo zvakafamba sei nyika sematsanangurira avari kuita ndakazungudzawo wapindura kuti huku haina kuroverwa panishe mai makubvisa aroitira kuti haina kuroverwa panishe. Dari mimi Mutando kwenyu makarovera
taigorowera takanzi totanga pe uyu tozorowera pangu musi wacho kunondinotanga kwakanzi chero kwamunenge matanga iwo yako una here uko ndasiya iriko kumba ishosho muno ndondo dzine zvadzinoshanda ndadzinoreva saka zvaida kuti zvigogadziriswa kubudikidza nekuti umwe akanga aramba kuti inini handisi kuda saka apa zvaakuratidza kuti makutozopinda nepfumvu kana kuti munogona kudzoserwa futi uku kunoti moita sei hokwe dzinofanira kuroverwa ngekuti mushure mekutoti pane zviripo zvakaonekwa nachiremba zvataurwa achanamiri ndinoimba kuti hokwenzi nenguva dzanga dzakapuwa nachiremba dzatopfuura kuti kutononoka kurwere pane zvadzakatoitwa ende chiremba haapo ari kwezi asi amakosi anenge akuda kubviswa nekuti uyu akaramba kuita zvaidiwa kuitwa panguva yacho iyo waakubvisa makosi awawo kuti vari kuramba vari kufamba nawo chiremba wacho akaita basa iroro haapo nhasi pamusoro ichangamira nemwe nyaya iri kundinetsa inini ndiri kufamba ndichitotaurwa kunzi imi ndakakubhadharai ndo nyaya yazara kumusha hanzi wakanotenga changamira ukatenga n'anga inini nemari handitori nondi kutosvipira ndokuziyai kupi hanzi makatengesa mombe mudanga ndo yakanoita izvozvo ini ndaitotsvagawo mari yekuti ndione kuuya kuno saka zvinhu zvakandibata-bata ndikati saka bheta kanyaya idzokere pakare nekuti hazvina kunyatsopera semafungira vaizviita ndinozirawo kupi izvi ndikambatoya ndatozoziya nekutoverengwa nenyaya ndinozirawo kupi akashaya bhurukwa ari kudhoro akashaya bhurukwa ndakashaya bhurukwa zvarutsanangwe ndanabvira ndakambozvitaura bai amangara zvinezvi ndiye akashaya bhurukwa nanhasi handisati ndariwana nanhasi hausati unariona saka amangarawa nhasi ngekuti ari kutaura kuti bhurukwa rake ari hausati wariona handisati anoda bhurukwa rakega asi handina kuritora kaini bhurukwa ravo warambirei kuti ichere ini wakanauramba kuchera baini kuti sabhukumba kwangu wakayakaira wayake kutanga takabva pano friday saturday wachitouya makuseni ndokwavatangosvika kumba kwangu vachiti wati ndapfuura nekwamakurumidze pana tete vati havana kukwanisa kuzouya nezuro vanhu havana kuuya nezuro pamwe transport isu takashingira kuti tidzokere kupi kumba kwangu vasvipapo tikashingira tikadzokera vakasvika kumba kwangu makuseni vachitota kuti ndasvika kwamakurumidze zvanzi havako havana kukwanisa kuuya sainini chazodzoka wakadzoka futi wakadzoka zvinasa ivimi munongoramba muchingodzoka muda kuti muroire pano ndiri ndega ivo pakanziva vanofanira kunge varipo munoroira seiwo wasipo ndakadzoka indakarara kwa one day remangwana racho ndakaa ndatouya ndakatodzokera kumba musapindurane regai tinzwe tanga tinzwe inini sabhuruka ndii ndakatomutera first day ndakaona naye ari papawo ndikati komuri kauzorwera rini right achibva ati ndikauzorwera ramangwana ndobva awirwa nedambudziko refuneral ndobva aenda kufuneral ndobva adzoka ndamuona futi ndikati komuri kauzorwera rini kunyange ndisipo ndiani wamaiona sabhuku baba mukuru wake ndosabhuku wedu ndikati komuri kauzorwera rini kunyange ndisipo ena murwere woko zvakadini zvakataura zvanzi ndikukwira mangwana chi makuseni ndobva asvika awa mudzimai wangu aripo zvikanzi rega ndibire pamhiri pane pamba pewavo zvikanzi awe papa hawasisipo ba ndopandakadzoka kumunda ndabva basa zvikanzi pandataura nemudzimai zvikanzi wanzi hawachagaripo basa kawo kwachinoverwa chirunzini wakabva watotama nanhasi hawasiri kugara ipapo ndozvazvirikurewo maugara kupi naye handautama bai vakaenda kuseri kwechuo vakataurwa vaneinyura vakatorawo bhuruku wari kupokanya here zvakataurwa kuseri kwechuo kuti vaneinyura dziri kumusana vakatotora bhuruku inini bhuruku handina kutora
yeyo mungakodzera masure mai ava vakapokana chiremba akati mai makatora bhurugwa mune nyora kumusana inini dzikatariswa dzikaonekwa zvikanzi mai ubva waramba chiremba ubva aita crossna chenda munorera hoko iwe yako zvichabuda zvega zvapiwa mazuva ava mai avo bva vaenda bva vatotama nemusha kuti mai wakaramba nokukana kuzwa toti wanazvo dai wangu asina nyora dzemusana nokutora bhurugwa hoko iyi waingobvuma kuti roerai hoko nokuti hawana icho vainayo but ukaroera hoko unosara uri mupenyu zvinobatani anonge adii vakavachangamiri nofunga semataura ngaita dare changamire nenge matoipedza nyaya kuti ngawadzokere futi pana chiremba nekuti hoko idzi hadzisina basa ngawachipuhwa zuva rekudzoka waende pana chiremba mukati nhasi vanondoroera nekuti pese apa wakafamba wachitoona kuti hoko idzi dzishaiswe simba dzichitoda hoko idzodzo kuti dzobva dzaeka dzichindoroerwa nguva yacho iyoyo. Changamiri ndinotenda kuti hoko kuroerwa kodzainzi dzinetwe musi wacho unonzi kuchuru pakava nenyaya yekunzi pakamangara pekutanga akanga ine chinangwa chekuti dai zvagona ini handibvumi sori yendanapiwa namai avo handichazivi mazita avo kana wabvuma sori iyi zvinogona here kuti ndiwaregerere nditi hongu sori mataura kuti makapabhurisha kuti ndakashaya bhurugwa rangu ndinofungira kuti ndiwe zvikanzi handibvumiba kuti nditi sori hongu ndati sori nekuda kwekuti hawana kuwana chinhu chavo. Padare rashe changadzo pakakomberwa kunzi ngatichiende kune vane marambi vanokwanisa kundovheneka kuti riri papi, ringava riri mumuti, ringava riri mumba mamai ivavo kana rakumba kwavo. Uye akabvuma kuti kana rabatori mumba mako adzadze kwako. Saka bhurugwa kana riri mumba mamai avo aiwa tese tokunondorunda richitorwa kana nechi musi wacho wekuchuru wekuchuru wakati inini ndiri kupai hoko idzi mundorovere marovera hoko idzi asi hamundorovere iwewe yako murundorovera kuti huya kune iwe ndaurovera pangu huya kune iwe ndaundorovera pangu isusu pakurovera kwoko tatisingakwanisi kuti tiende ini kana naishichangazi asi hoko dziya dzaroverwa kana dzisina kuroverwa painzi pane tsarudzo yekuti muchaona zvichaitika after 7 days. 7 days dzakadarika hoko hadzina kuroverwa. Saka zvichiriwo izvo kuti hoko idzi dzakanaka asi hadzina kushandiswa sezvo dzaifanira kuti kuitwa. Ndiri kutsigira nenhau yenyu yekuti ngawadzoka undopiwa dzimwe hoko nyowani dzinoita kuti uyu kana ari yakatora dziva dzashanda kana asi yakatora dziva dzashanda. Pari zvino hapana akatora hapana asina kutorerwa wese wane mhosva wese hawana mhosva. Asi ndiri kuti Changamire nyaya yebhurugwa mambo uyo aiona kana achigona kundoonapo riri kana riri mumba meuyu ngaanongedze kuti enda paseri pewardrobe ndipo pane kana unotuma munhu ondoona kuti riri babwe. Right. Pamusoro Changamire nyaya iyi patakaenda kuseri kwechuru vakanzi bhurukwa iro vakaita vari vatatu. Vanhu avo vakatokurangana vari vatatu vakarangana musi wekutanga wakatadza, wechi2 wakatadza, wechi4 ndopa wakazoita zvinhu izvi. Bhurukwa iri vakatokanda mwena mataurirwo azvakaitwa naChangamire kuseri vakarikanda mwena. Pamusoro Changamire bhurukwa ise bhurukwa wakataura vanambotata vanhu vakapangana vari vatatu vakati iwe ndiwe une bhurukwa riri mumba mako. Okay. Ndikati ndinanga ndakatora murume wangu ngati ndiri ndiri mumba mako. Tinoziva kuti kana zvinzwai zvichitaurwa kuti bhurugwa ndiwo naro hazvirevi kuti izvozvizvi tingati riri mumba riri pai kana kuti wakatogadzira pamwe wakatoripisa
handiti ratopedza kudi kugadzirwa anoziva ndiwe wakazviita izvo zvinotaura kuti ngarive rinongedzwe harireka saka pakanzi okay iwe waramba zvawaramba takupa hoko idzi so that tione kuti zvauri kuramba inda kutaurira kuti ndiwo unaro pane zvinozoitika kwauri zvauchazochema uchiuya uchitaura ndidzikinurei kuti bhurugwa rangu ridi ndidzore chibhurugwa kana zveshwa ndindakatora kana kuti ndairamba ndo mhiko dzakange dziripo pakuti hoko idzo dziroverwe kana asina sekutaura kwaanenge ari kuita ichokwadi kuti hapana chaizoitika paari handiti zvino zviro zvatiri kutarisa kuti ndo zvinofanira kuti zviitwe asi mazuva acho akatarwa akatopfuura hoko idzi kana hadzisina chisimba rekuti dzichadini nekuti tiri kutoona kuti hoko idzi pane zvakatoitwa nadzo kuti dzishaye simba nguva yese iyi munhu anga ari kutenderera achida kuona kuti agadzirise kuti hoko idzi dzishaye simba kachamano indiri kuti tikangosweri dai zvaibvira vakadzoka futi shembe shunu vakapuwa vhidzi mokunyora ngazipuwe sabhuku sabhuku ondainato akabata sabhuku asatsvaga sabhuku isharipo nhasi ota basa rake ranomutulo onoira kwashoira kufinish tangamire ndinofunga kuti hoko idzi wakapiwa aitsvaka ngakutodza mupurisa muno mupurisa muno ngekuti ishe nasabhuku vanhu vavo vanogara navo zvinguva hazvo zvidiwo zvepambera kana kuti vakazviita zvikasvika pakuzondokanganisa umwe munhu sabhuku anenge achinzi ndiwe ishonzi ndiwe ngekuti mumusha ngakubve mupurisa wemuno ini nhamwe ndinotenda mashoko ashei muchemberi nemuri mbiri idzi kaukama hwadzo ndisekuri nemuzukuru uye inini wacho inini pawiri wavo ndaroora kumba kwavo mai ndaroora kumba kwavo saka nemashoko ashe muchemberi ekuti ngapabve munhu anobva mudare unopiwa hoko idzidzi nekuti pandakaitonga ndakasvika pandakagumira ndikati kwatakuenda inini ndakondereswa kuna baba wangu mberi kumusoro saka ndakumbira kuti pabve mupurisa anondorwera hoko idzodzo ndo patinoti waakuchita mamiti makosti nekuti wakaregera kuita zviro zvakange zvataurwa saka kotozobva mupurisa anobva inzwai kuti anowanikwa rini ati rini nhasi anouya here next dare ndirini date raka It's 31. Friday inouya handiti next Friday saka maakuchitodzoka next Friday amubhadhari next Friday mabhadhara mari nemakuuya kuona chiremba handiti then tozonzwa ipapo okay mosimuka then nemakosi tozoita tichiona mari dzemapurisa anozoenda unenge wakuona makosi acho eya okay ngatisimukei